Vatanga kutonga. Chiri kuisa zviripo zvedare. Zviri kubvunzwa. Zviripiso zvedare ndozvikubvunzwa. Zvinoenda ngobva kumba ndisina chandinacho baba. Ndasvika mumusha dunhu risiri rangu. Eh. Rinoripiswawo zviripiswa. Ndakukumbira ruregerero zvedare nditongwe baba vangu. Tongwai ndichinzwawo. Taomberai. Aiwa ari kutongwa ndiwe. Akutongwa dini? Eh, kuti baba tongwai ndichinzwa. Iwe ndiwe akutonzwa iwe uitongwa. Baba wako hasi kutongwa. Saka unouya naye rini? Inouya right muchidimbu inouya rini? Mari yacho. Eh, mukana unopuwa mukana. Nditarisire pa for date nhasi chii? Iwewe unoiwana rini? Mimi taurai kuti ndoiwana musi wakati. 2 weeks Foni yakazara ndouya nemari yenyu. 2 weeks. 2 weeks dzawanda. Eh? 2 weeks dzawanda. 2 weeks dzawandisa. Eh. Asi makandisewo pa 7, ah 7 mandiomesera. Nokuti pandikuvimba kuti mari yangu handidi kuvimbisa zvinhu zvandisingagoni. Ndizvozvo. Saka tiri kurangana kuti Eh, ah, chitupa chamukutaura ndingatogona kutofona kumba nokuti chitupa ndachisiya kumba iyi ndangouya ndakangodaro iyi. Amai tipe tizwe nyaya yenyu musoro nyaya Ngaitaure tizwe. makuira kudai. Iwe. Ndambuya wako here? Pamusoro pamusoro yevakuru vodare pamusoro yana baba muri pano naamai pamusoro yemurimirwa Tokumbira vanhu vanotaurisa mudare vamwe vese vachinzwa. Taurai vanhu vese makasununguka. Musatye izvi. Sunungukai. Inini kukwira kwandaita ndakwirira kuti mukwasha wangu chaari kunditukira chii Eh, kundituka zvinhu zvandi kutondivinga kumba kwangu kundituka achiti ndoda kuvashaudha ndoda kuvatuka ine imi amai hamuna kukwana amai makafumuka hamuna hunhu ko hunhu hwandiri kunzi ndakafumuka handina hunhu ndaiteiko kumukwasha ari kundituka achidai zvikanzi imi amai hamubhadhari amai hamubhadhari imimi bhadharai pota muchibhadhara hamuna kukwana imimi amai ndatotuka zvinhu ndokutukai kana mukati amai amai itai hunhu ndakanyarara zvangu handakana kudaira murimiro wakanga varipowo zvavakanga vachifudza hombe dzavo havana kudaira ndikubva aenda kumba kwavo achituka saka inini ndoda kuzwa kuti pane munhuwo here wandisina kubhadhara waari kunditukira kuti handina hunhu handina kukwana ndakafumuka ari mukuwasha ndozvandakukwirira dare kuti handitauriro kusakwana kwangu nekushaya hunhu hwangu nemunhu wandisina kubhadhara Alright, zvakanaka. Ndiwo. Mainzwa kanyaya yacho. Musoro wenyaya. Mukuwasha ari kutuka ambuya, makafumuka, hamuna hunhu, Hamubhadhari. hamubhadhare. Eh, ndofunga hameno chavakatorera mukuwasha wavo chavari kutukirwa. Chavasina kubhadhara. Eh, Achivatukira kumba kwavo. Ehe. Ndinogona ku munondipawo nguva. Imbomirai baba. Nezvauri iwewe. Murimirwa. Tauda toda kukudzorerai kuna mambo asi toda kutaura nyaya iyi panapa. Hatidi kutaura nyaya pane munhu ada kuita zvinenge zvechihwahwahwahwa panapa. Kana uda kutora mukana wekuti uri kumusha kwasekuru vababa wako. Ndaambuya ava. Kutaura kwese kwari kuita kuti ungadai waisa maoko kuna amai. Handisi kuramba. Chokwadi ndinoisa maoko nokuti ndivo amai vangu. Wapuwa mukana here kuti utaure pawada kudairi? Wapuwa mukana nani? Uya atimbotanga tafonera mapurisa imi mozoenda kwamambo. Vakutore pana. Muzaruka ungaita chiwawawawa. Ah, toda ndoti zvipere. Muno mumusha. Ende kukomborerwa ukaona uchiswa padare Aru- rine hama dzako. Yeah. Mune muchida kukumbirana muchienzaniswa muchidzoreredza iwe uchitaurawo pfungwa dzako. Ah, Izvi zvokuda kusaiza dare ka izvi. Handisi ku- handisi Ende kuda zvinotaurwa pana hazvisanduke. Hazvimbobva zvakasanduka kana ikatodzi iri kusumuka nhau iyoyo hazvisanduke. Asi tee tichiti tiri vanhu voukama ezvi tiri munhu one tese. Asi hatifundei kungoremekedzana. Paunotanga kurwisa dare kureva kuti ambuya wakavasanzaura kasingagumi. Vatererusa mazwi. Zvikutotiratidza kuti ambuya wakavasanzaura tisati tambopinda munhau yako usati wambotaurawo mazwi ako. Zvatotipa picture yekuti mungandiendere kumberi zvenyu ah, asi ndobasa redu rokutoenda kumberi. Chero ndichongoti ndinokumbira pamberi pedare naivo vambuya vacho ndokuti ndokumbira uregerero vacho eh, naamai vangu vacho. Amene kwanzi kwaita roko. Imi munonyanya kugara kure uya kuchena uku. Mugara kuseri mese makomana mese muri kuyai. Mese uyai baba mese. Kana muchida zvopara ichovhai kuno. Pamusoro isabhuku kunze kwenyika. Pamusoro isabhuku ruvhudzi nemakurukota ese. Inini ndini ndakaroora nemurume yatitika. Ndoda kukumbirawo kuti bankuru ndokumbirawo dare rakazvipira anditika. Ava ambuya ndaambuya vedu. Ngatizvininipisei. Kutungwa kwenyu kutungwa kwangu. Ndokumbirawo sabhuku kunze kwenyika panga mafunga zvenyu pokuti mufone kana mapurisa nechiyanditika pari pamutemo zviri kuitwa nabankuru hazvisirizvo asi ndiri kukumbirawo kuti dai kuri kuti tinogona zvedu anditika bankuru vatadza vangadai vatoisa kana maoko kuna amai asi zvisinei bankuru pane kamwe kari kuseri kwavo akadiwa nedare kamwe nako mutemo futi dare haribvume zvamuri kuita asi ndozviona kuti Banguru kuzvitinipisa kunokunda zvese mari yedare hamuna avo ndiana sabhuku vakamirira panapa vada kuti muyanane naamai haisi nyore kuti mugare apa imimi naambuya vedare ndiri kukumbirawo zvangu ndiri kukumbirawo vedare vedare ndokumbirawo murume koi itai kuti ayananise avo ndivo vanonzi ambuya vedu vakatiberekera vakadzi vedu angasadai asina kuti akagara apa naambuya zvinonyadzisa Ndakarora mumwe chete avo ndivo ambuya vangu ava. Ndiyakarora mukadzi mukuru ndakarora mukadzi mudiki. Ndokumbirawo vedare. Ndokumbirawo. Batsire nema. Right, Ndokumbirawo. Eh, ndokumbirawo. Ana sabhuku ndakukumbirawo ruregerero kuna amai. Imbomira asati takupa mukana wekuti utaure. Uchakumbira zvako. Eh, nhau yavo iyi mama ichaura kapa nhau yaamai ava yekutukwa nemukwasha tira kuisa kuna mambo wanzwa tira kukuendesa kuna mambo yangu eh yako yekutuka amai eh ndiya tira kuisa kupa mambo kuti vakutonge iwewe wanzwa handina chandopokana nacho ukoko ndoko uchataura eh saka kubvunza kuti wakatukirei unoti kudi ipapa chimbotiudza kuti wakatukirei ini makadini ndakavatuka ndisina chandizozonda wakavaita sei Unoti hawana inge kuti hauna chaunopokana nacho. Unoti uri kuzvibvuma aka kuti wakatuka. Handina kunge ndavataurira ini. Saka vanonyepa. Wakavaita sei? Ndakapfuura vedare pamusoro iyi ize nditaure nyaya semamira yakaita. Munditonga nemhosva yangu. Mundagara ndamumhosva. Handiti hatomumhosva mukutonitonga. Taura nhau yako. Inini ndakabhera fodya kuna ambuya vangu ava. Mabhero avo 7 nebhero rangu 1 rina kumvurwi rangu 1 rakatengwa ravo harina avo 7 harina kutengwa ndobva vandipa 5 dollars ndo pamusoro penyaya batai bepa racho ramakabata iro riye ndobva vanditi inini ndakakubhadhara mari Handina sendi randakapiwa naamai ini. Kana chandakapiwa naamai. Ndo pakuzobuda mazwi ako okuti hamubhadhari. Nokuti hapana chavakakupa. Iwe wacho kuti munhu wacho kadika vanotaura witness yavo ka. Ini handina chandakapiwa naamai ini. Kana oh ndosimudza maoko angu kuna Mwari. Handina chandakapiwa ini. Eka. Ndipo wakazodoma mabhiri okuti hamubhadhare ka hamuna kundipa chinhu ka. Hapana chawakakupa zvishuwa. Kana ruri ruregerero handishori vedare. Ndinokumbira ruregerero nokuti ava ndamai vangu. Uri kuita zvekumanikidzwa here kana kuti uri kuziva kuti ndakatadza? Ah, ndakutongoziva kuti ndakatotadza. Pamusoro iyi. Uyu mukomana uyu haasi wrong. Mukomana uyu ari right. Eh, mukomana uyu ari kutumwa nemunhu anochikwereti naamai ava mm. saka uyu mususukidzi kuno kune munhu anochikwereti mm. naamai ava mm. ndosaka ari kutaura muromo wekuti amai amubhadhari saka munhu anochikwereti naamai ava iwe taura munhu akakutaurira asina kubhadharwa naamai asina kubhadharwa naamai ava pamusoroi ndinokupindurai vedare munhu wacho aitaura kuti Ndikuti ini handi amai havabhadhara muroora wavo kwatongai kwanga kwavakaenda amai ava vachinoshauda inini kwandisiri ndogara kwajani vanogara kwangodzonga ava. Saka ndo vakakutuma muroora wavo ava mukadzi watongai kuti chii? Kuti uzovati kavabhadharika. Mukadzi watongai ndiye akataura izvi pamba pangu kwete kuti inini. Achiudzani? Ndakatotaura kune mukadzi. Aiudzani? Eh, kune vatyora fodya. Nyaya yakabvira kufodya iyi. Kumazuva akasvika sei kuna amai? Ivo vari kuti iwo ndiwo kwavaudza amai ava. Inini? Eh. Ndichitaura handizive izvo. Ah. Hazvizive zvawabva mukutaura. Eh? Zvino ini zvandikangotaura chete zvekuti vedare manditonga ndazvinzwa. Right. Ruregerero rwangu rwandokukumbirai nderekuti ava ndaamai ka. Ndini mwana wavo ndakatadzira chi amai. Amai ndiregerereiwo pakutadzirei kwenyu. Chindiregerewo ndakadaro ndokubhadharai amheno munotaura zvamunodiwa kudare kwacho. Vakuregerera wakadaro. Ndide sei? Eh, kubva kwose amandaza nyaya ine mwana wenyu ari muno mudare mainzwa nyaya yake kuna mukurungai venyu mune chekudairawo ipapo ava ndivo vane uyu ndakamuisa mumaoko okwadingo ava ndaamai vake mwana wokwadingo hapana chaanoramba muri kuti kudii kana muchitaura kuti mwana wakawaramwira here makaita ndakudza amai vake ndavakudza pamwe wakavaramwira ka handina kuramba Saka amai havasi kukudza mukuwasha kana muchiti ngavakudzane. Aiwa ndimi madaroka mati ngavakudzane. Amai variwo vasi kuzokudzwa nemwana. Pane pamakaonawo pakati kwarongo naamai here pakuti muzodoma mazwi enyu? Kana pakutaurwa mungava wezvikwereti tingaziva. Dzvani. Hameno pavari. Alright, zvakanaka. Takadzoka kumashure vedare. Ndinokukumbirawo ndi ndimbotaurawo chete ma 2 maseconds. Takadzoka kumashure. Amai ndichinotora bepa rangu rekubhera fodya ravo. Ndakavaona vaenda kumba kwaTongai kunotora wawa kwandisiri inini. Handina chandakabhadhara kana kana chandakabhadharwa inini handina kana senti randakadya ini. Ndobva ndabvunza mubvunzo. Handakubvunza mubvunzo ipapo. Mira, mira, mira iwe. Ava ndakaenda kutora wawa. Ivava naTonda. Ivava naTonda. Kachasu. Sanongedza amai. Vanonwa here? Sanongedza. Vainitora wawa vanonwa. Naiwe. Vainitora wawa vanonwa here? Murimirwa tibatsirei tinzwe shungu dzenyu. Manga muri kuti muitwa Baba ravo sei? ndinoda kuvhariswa vanhu. Pamusoro peunhu nhaini nomukwasha wenyu. Manga muchida kuchenurwa sei? Ane mhosva ka? Pamusoro wedare. Inini. Taurisai. Inini kuchenyewa kwangu uyu mukwasha wangu zveshuwa. Antoni mwana wangu zvakanyatsonaka pari zvino izvi zvakutobirwa mwana wangu. Abva kumba atobva achitosiya mwana wangu kumba kwake. Kana paakaya kuzondituka ipapo akatosiya mwana wangu kumba kwake. Inini kuchenyewa kwangu kwandinoda mukwasha uyu soriwo dai. Kubva kumashure kwako hakusi kwekutanga. Akatombondituka akagarwa dare nana sekuru ake ana Noero. Ana Phineas asati afa. Akauya futi akatobvisa mbudzi. Akasi kwekutanga anoda kugara akandirerutsa kundiona kunge ndisiri ambuya. Saka ndauya muno mudare kuti ini mundioneso kuti zvinoitwawo here zvekuitwa nomukuwasha wangu. Kuti iye ane mhuri yangu ya ato ipopa izvo zvatove nemuroora. Ipopa zvabva kwandiri ini asi achindiita zvakadaro. Kuchenywa kuuya kwandaita muno mudare inini ndoda kuti imimi vodare mundibatsire handikwanisa kuzvichenyura ndega. Taurai kuti munoda chii Taura. kuitwa chii. Kuti mwoyo wangu uchene. Dare ndinozobatsiridza. Ndachida mbudzi. Right. Iwe wainzwa kutaurwa naamai? Ndazvidzwa. Kuti mwoyo wangu uchene vati ndikuda mbudzi. Unoti kudii? Ndinobhadhara. Rini? Ndichashanda ndipewo 2 weeks dzokutsvaga mbudzi iyoyo ndobhadhara. Sikuramba. Ndouya ndoibhadharira pano mbudzi yacho. Pano. Asi kutuka upfidze nokuti wambobvisa imwe. Kwete ka. Ini pandiri kunetsana napo vedare ndimbonditeerera iwo. Hanga kubatsira munhu kwakaipa nhai ndokwakundisa kuti ndibvise mbudzi inini mungu mangu inini. Handisi kuramba ndabvuma. Iwe munhu auti munhu. Ah, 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 ah. Dzikama. Vakuru vangu. Ura ura utuka isu nokurova isu futi zvakare. Ndati dare handiti ratonga. Ndataura kuti ndobhadhara mbudzi pa 2 weeks wika. Chete ndokupai namba dzangu dzechitupa chitupa ndachisiya kumba. Ndinyorere pamba. Chitupa ndotenga. Mbudzi ndotenga. Iwe gara pasi iwe. Gara pasi. Unobvisa mombe kumberi. Tamba iwe. Ngaende kumberi kwachimbu. Ah, ndakutuka dare. Ndakuita shamwari. Ah, ndakutuka dare. Ah, iwe nyarara. Nyarara takuudza zvekuita. Iwe pari zvinhu nhasi. Toti usimuke uende kumba kwako muri nyararo handiti? Ndizvozvo. Wozoona zvichateera kwauri iwewe. Ndizvo zvachazoshanda nazvo. Amai avo tombosara navo vatozovaudza zvekuita. Handina chandinoramba. Handiti? Eh, zvamaronga. Eh, taona kuti usuda kutotuka futi, uda kutorova futi. Zvakuti ah. ambuya vako avo. Ambuya vako chaivo chaivo vanodai. Uchisumuka pamberi pedare, iwe wakagara pasi. Unotovarova futi ipapa pamberi pedu. Imi nhai baba Ngoni asabhuku. Aiwa asabhuku. Iwe imbonyarara iwe. Masabhuku aripo pano. Nyarara iwe. Baba wako varipo. Kushaya respect kwake kuri papi? Nditonge chete nekuti ndamai. Imhosva imhosva ndakatadzira amai. Ndawirirana nazvo. Imhosva ndakatadzira amai. Saka apa ndiyo uri kutongwa kaiva. Ehe. Yekutadza kuna amai. Kusumuka kuti uita sei? Pamberi pevanhu vese. Uyaiwe. Unogara kuseri kwavanhu kuda kutora vanhu nematombo here? Hauna chachataura iwe. Pamusoro banguru mhosva tinayo ndokumbiro pari pamberi pedarika muombere kuna amai kuti mai ndatadza uyezve nyaya yatongwa panapa musazonorwisana namai guru kumba nenyaya yatongwa papi panapa nditika nyaya itika panapa manetsana nani naambuya muchinzi muyananiswe haisabate kumba ndiri kukumbirawo vedare ipapo kwa ngapakomekedzwe isazonobata kana mukadzi wavo ava maiguru ava watikaroorerana pamwe chete chochoni akaroora mukoma wemukadzi wangu tiri pamwe chete saka ndiri kuedza kuti banguru kuti kuyananiswa kwataita nedare ngatiteerere zvataudzwa mai havana kutaura zvinhu zvakawanda amai ndokumbi maita basa amai matorerutsira mm. kana kuuya kudare kwamaita maita kuti tiyananiswe ndokutendai amai tatonyara kuti mungagara apa isu takagara apa tiri vakwasha venyu tiregerereiwo amai tiregerereiwo amai kana iwo banguru chidzikama tazvinzwa unoziva kuti nhau dzako imbiri here kumapurisa inogona kuenda kuchivanhu inoenda futi unoziva hongu unotoziva zvako taurai zvenyu ndati kuzviziva here ndakateerera kamuchitaura ndikukubvunza ka usipindura ka muda kuti ndipindure ndichiti ndati ukuzviziva here kuti nhau dzako inogona kuenda kumapurisa yekuenda futi kuchivanhu ndino ndikukubvunza Aiwa hadzisi dzenharo idzi. Inyaya dzokuti tibatsirane. Musati inharo. Aiwa hauti hatikubatsirane newe. Tinobatsira imimi. Iwe ndiwe wakatuka ambuya. Eh. Saka wainge wakatotyoka mwana wangu ezvi ndinonyara zvauri kuita izvi. Kunda nyarara wani. Ah ah. Kupindurudza. Ndiwe wakakuberekera madzimai. Hapana kana chakaipa. Vati nhasi wandituka. Mm. Uri kunditukireiko? Chandatadza chii kana ndine chandatadza ka unotsvaga nzira dzinoita kuti mazwi acho asvike kuna amai kuti amai makatadzira mwana panoti tinokafamba uchituka musendiraini ah. Saka iwewo kuti uchityokawo pano padare pauri kudzidziswa ezvo vese tinenge taakunyara ndazvinzwa hakuna kubvisa vabereki shame baba ah. ndazvinzwa inini ndanyarara dzandiende kumba kwangu mari yenyu ndobhadhara zvarini eh. chikumbiro changu ndechekuti vara harisi kubva rokunzi kusabhadhara anoda here kana adainzwa nambasa nevabereki vake obhadhara. Ndopatiri kuda kubvunza chete nekuti pari kubuda shoko rokuti kubhadhara ka. Kureva kuti kamweya kacho hakasi kubva kokuda kubhadharwa. Zvichapera rini? Ko akadainzwa basa nevabereki obhadharwa here? Pindura. Pamusoroi. Ita ndinoda kubhadharwa, ita ndinoda kubhadharwa kana kuti handibhadharwa. Hungu kana kuti kwete. Ko ndakambobhadharwa here? Ndobvunzo wangu. Zvanzi ukuda kubhadharwa here? Handidika, handiti vabereki vangu here? Vakambondibhadhara here? Havana kana zvakawatukira. Havana chavakambondibhadhara, ndiregererewo zvangu kana ndakapotsawo kutaura. Munhu anotadza kutaura. Ndo apa ndokumbira ruregerero. Handachandobhadharwa ini. Handi vabereki vangu here? Ndozvandikutaura ka. Saka inhau yake ina ndati mumhene kuti munoti kudii ana baba kuti toiendesa kwamambo here nekumapurisa zvese kana kuti wongobhadhara amai vake tomunzwira tsitsi dzakadii apo. Ko akasabvisa? Ngaawirirane naambuya vake. Mukomana uyo akaenda kudare mambo watinaye anorova. Baba munozovanyarira varova mudare ava. Zvese zvamukuita zvinopera izvo bva kozi. Atezvara acho asumudza ruoko. Pamusoro wedare ndokutenda nekubatanidza kumuita mhuri yangu. Uyu mukwasha wangu zviro kwazvo. Asi zvinhu zvakutaura kuti kwatongai mukadzi watongai alabva yakasenza kumba kwangu. Hakuna zvakadaro. Kana changa chiri chirewo ndinoda kutaura nechekuti mutyora fodya makafamba nyaya yekuchenyurana musaende kwanhingi hamubhadharwe fodya mumwe ichiorera pai saka iye mukwasha wangu ari kuda pachena kuti aitotaura nezvangu kufodya kwani kwake saka zvisi hazvina basa izvi wawo ari kutaura kuti adzimai vangu vakanotenga vakanoti a ah, ndii ndakataura ndikati adzimai toreai vanhu avo wawa ndichiziva kuti mukwasha wangu anonwa naiwo ari kushanda naivo vanonwa vaone vashanda kapanaka ava kanotora wawa aguti ava kuti mukungai wangu ndiye akanga ane mari yanga iri kokoko mukungai wangu akati aiwa chivapaipo wawa mari yani yangu aguti hanzi adzima vangu vakazokudzorera mari eh, saka chakaipa chii kutengerwa hona ambuya iwewo kuti mukwasha ufare right aiwa tazinzwa murimiro eh, ndosaka mukuona hurumende yabhana tumbwa tuwawa twese tobikwa neethanol tuyetu hurumende yabhana zvese izvozvo saka tikuona kuti zvine zvine chekuita neunhu hwakadai so utumbwa nekachasu saka iwo zvatakuita kubhadhara amai mbudza handisi kuramba tinoda kuti ubhadhara amai vako mbudzi kuwatuka kwaunenge uchiwaita uchiwasanzaura uchiwasanzaura uchiwatana uchitaura zvaunoda iwe uchiziva kuti une mwana wangu handisi kuramba Wanzwa? Ndazvinzwa. Tikupa masvondo mairi ekuti uye nembudzi pano. Tipa amai vako. Masvondo maviri. Eh. Apfuure ipapo. Ndanga chikumbiro kuti date nhasi ndiyani? Aiwa. Masvondo mairi kubva nhasi. Eh. Hazvisi kupfuura ipapo. Hongu. Eh. Kuramba kwako kana kubvuma kwako tichazoona wauya nezvinhu zvatataura. Ndinotenda Asabu. Ndatenda wedare. Kubva nhasi tinoda kupa peace order. Hautuka amai ava. Kana waona wakadhakwa nekachasu, wakadhakwa nemusombodhiya, wakadhakwa neguka, hauende kumba kwaamai. Ndatenda ndazvinzwa. Ndazvinzwa. Amai makaona auya uyu akadhakwa padandari penyu achitaura zvaanoita, huyai pano. Huyai mutiudze kana kufona. Timutakurisa aende. Uri habhuko. Unochengetwa vanhu vari kuita zvei? Zveguka kana zvekachasu. Wanzwa? Tapa peace order kuti ende mogara zvakanaka. Unhu hwako uyu kutirakidza kuti unoka hurudii. Asekuru handambotadza inga wari ndati unhu hwako kuita kutirakidza kuti une hurudii. Ko ndichapindura imimi here? Handiti mati mapedza. Saka hauende wasaina. Usati wasaina. Wasaina kuti zvataura pana pawabvumirana. Apa unobviswa nedare kunzi chisumukai muchienda. Inyaya yekukurumidza ke. Haikona kudaro mwanangu. Takateera zvangu. Izvi kutoti bvisa. Amai akangokutukai chete. Tiudzei. Akayamba penya akadhakwa nyangwe asina kukutukai. Mutitaurire. Ivo vobva varegedzwa kuti basa ravo vanditume basa ravo nokuti ndokukudzira Kana usingade kutumwa ibvai marega mai ati munzwa kuzvitaurira. Hanzi musanditume basa. ngavaregedze kuzotuma futi basa ravo Eh. nokuti tiri kubhadhara mbudzi ka handisi kuramba ka Iwe nyarara iwe. Tinoda kunzwa kutaura amai. Ari kutaura kuti ini handifaniri kushanda nekuti ndiri mukwasha mukuru. Zvandiri mukwasha mukuru inini ndakashanda kudhara. Ini ndikutarisa kuti paakashanda pacho ndikupashaya. Waari kukonda ini ndikumushaya kuti ari kukonda vapi. Ishona yekwaniko yauri kushandisa iwe? Akonda musoro mwe. Hanzi ishona rudziiko? Yekuzimbabwe muri muhenga kana kuti kumarawi ndeiku. Munhu airora zera rake. Unokonda mu Mandipa piya yekuti ndikaenda pamba pavo. Wakadhakwa. Ndakadhakwa. Tikuirana ka? Ndine mhosva. Ndizvo ka? Ndizvo here vedare? Inini handichaenda pamba paadingo. Tikuirana ka? Wakadhakwa. Iwe pamba pangu ngavaridze kusvika zvachose. Unomhepo here? Ndinotaura futi manje inini ndini. Alright. Alright, ayo zvakanaka. Vazvinzwa pamusoro vedare. Varegedze. Chaguma wabvisa mombe iwewe. Pamusoro vedare. Chaguma wabvisa mombe. Pamusoro vedare ndofunga nyaya iyi kai mungata yakuita sefocus. Nhaika munhu yakutamba nedare imimi jaji apa munenge majaji. Ndikusaina pakuita sei? Nguva nembudzi yekubhadhara mbuya. Uyo anofanira kubvisa nhikirini 10 dollars yekushora dare. Uchiregera mbudzi huku ye 10 dollars yedu kuida kuswera mangwana. Kana une nharo uramba. Aiwa handina mari asekuru. Saina. Handina. Kana usiri kuda kuti hausi kuda. Ndada aiwa handina mari handirambe kusaina. Handina mari. Tura tura nhikirini 10 dollars. Aiwa handina kana. Saina bepa. Saina. Kana usiri kuda kuti hausi kuda. Tokuremesa. Aiwa handina mari ka. Imbomira. Chimbomira usaina wewe. Mira. Mira iwe. Haya zvina basa kana usaina kufuna kuregera zvina basa. Ndasaina ura. Ina ui. Hey, hey. Pamusoro ive dare. Taioda. Mufungeka vanhu ava vagarire mahumbwe. Kana tiri munomu tete takagarira kuti tibatsirane tienzane tese. Izvi zviri kuitwa nomuchinda akauya hazvisiri izvo. Ndiri kutotanga kuzviona ipapa ambuya straight vakakuberekera mudzimai. Vausingatye kana kutokotamisa uso kuvanyara. Vaunonongedzera kunge uchadya. Kura kuti dai wanga uri papo pawatanga kugara wainge watovadyura. Aito wawiri. Chivanhu chedu hachimboda izvi. Hachihati kana pokuti tichitsanangure hazvisiri izvo hakuna zvakadai. Nyaya ine iri panapa iyi yomuchinda uyu. Kana kusaina kwaita kana tikasumuka pano haina kupera. Ane mhosva chete. Ndapedza. Nhau yako taona kuti Iri pane kutongoda kwatakuendesa. chete kuti izonyatsopera kwete izvi apa haina kupera. Iromoromo chete kuti takutonga. Pane painofanira kuperera. Ipapo inotopera chaizvo zvakanaka futi. Kana usina kuzvibata Mupfupi amai murimirwa nyaya yenyu dare riri kuti panapa hadzigone kuipedza nehunhu huri kuita mwana wenyu uyu mukwasha wenyu uyu. Haasi kunyara imi, haasi kunyara dare, haasi kunyara mambo futi muridzo yedare. Saka muupfupi toita kuti nyaya yenyu yakuenda kuna mambo kuna Negomo. Mazvinzwa? Tatenda, chisumuka izvi. Baba.